ngonya mtsanga ngomana inexidwe yangu saka zvaitika makuseni ndauya ndikuunza zvipanera ndoti ndiri makanika zvega saka ndaya ndikuunza chipanera changu pandangosvika wakomana uri mukati wautanga uyu njuga makasi andima saka zvanga utanga makasi umwe wavazobva umwe wavazoenda kuseri kuseri wazobva uku vasina hembe vari kudii vari kutandanisana wasvika patanga urowana zvibhakera watanga urowana zvibhakera vari hapa vari pazasapa watanga urowana zvibhakera dara kumukomana uyo abaya nebanga zvika zvakamudii zvakamunjuka zvika zvakamunene uyu mukoma ndipo pakadini mukoma kuti ndiye kudini kununudza mukoma ari wazvidhina zvitatu mukoma ndiyangodadi saka mukoma apo ndazoenda kutora mukoma nekuti ye mukoma nekuti akarora kune mukoma wacho akarora mukoma nemunyika vanangoti iwe mufanha chibvapi vadhirira ndivatuiti upindire nyaya dzamakasi nekuti makasi ndakati uya kuno abvuma sho mukoma wacho achibvuma mukoma wacho kuuya pa wabva waregera nawakomana yavo mukomana angasiya foni yake iri mukati mumuchaji vati ndati kuenda kunotora foni yangu muchaji ari kuenda kunotora foni muchaji mungotengesa mabanga maokapera ava andotora banga vangorivhura nemazino vangosvika varova mukomana ipai uyu angatotorwa nemukoma wacho vatotodi vautenda kumba vabayiwa panapa abayiwa panapa vabayiwa futi panapa adaro kudaroko shamwa yekuti ndibva kusiya zvimboitika pamari yangu yechisaiwa ndoti mari ingati papengere zvekumakama va vazobva vabharura panapa mukomana maiusa mukomana ndivabvazongoti boys nini handichadini handichararamiba wakomana ndi handichadini handichararamiba mukomana ndivabva vangotiza vadzika neapa inozomurotafambawo sei uyu vangodzedzereka kungotanga kudzedzereka vangosvika vangodonhapo vangoti zindipa zvongobuda ropa patakaona ropa yeyo kubuda tataona munhu avasi uyu ndiye angadyiwa 700 azobaya mari yacho ndono wakawanda vanga vari 4 vanga vachitamba vakawanda vanga vari 4 saka magariro ake mukomana aimbozviita zveviolence autobva kubasa autobva nemukadzi munyowani nemwana munyowani kana nemhuru ringe sitamboitwari anga asingagari anga ari kubasa aibheja aishandira kuti aita zvekubheja saka akabva kutodzoka manje akatobva mari mwedzi robata akatone mukadzi nemwana munyowani nemukadzi acho kasika muzi tinotendai tsanambudzo hatinamboiti kana kuti tingotora nguva redu tiutauraba zvaitika kwemasekenzi zvaitika kwemasekenzi apa zvaitika vanhu vakatarisa vangakatarisa masikati vamwe vachitsa vangotiza vese vangovadii vangopera vavati tingodzitsanangura kana kuti tipedze bhaibheri zvaitika kwai sekuru wacho angatoripa sekuru atotorega ndiende kuona wazukuru sekuru atotenga gurisai chituri mumwe asati atorera asati ambotorwa katakagara apa bhinya guwa rebhinya kana kuti guwa remunhu wachikana tatanga kutozviona sosonini ndiwa 78 saka paabayirwa uyu wacho atotiza muchiona atadza kumbata tembata sisi yanga katoichio watotiza akabata banga rake ndinatobudisa kutena saka banga iri ratotorwa nhasi Dzoka mashanda isakona chabatiba angati nyepera tiri pakati vanhu vakatofana kulobva vanyepera vana vatadza vamutsvaka vamushaya mwana pana vakazvibaya afoni vakaenda zvibaya
wenyuzi vari panapa vatouyawo maybe ichaburitswa ndizvo varipo, so vanoda kutaurawo nenyama dzacho. Ava tinosenza navo kudare kwedu kwamambo mutatitika, saka feel free kana maona zvavari kukubvunzai zvamuda kukwanisa kutsanangura pamusoro pehama yenyu motsanangura. Haisi mhosva kuti wanzi wazibvunzwa zotiri kuda kutaura kuti kunyasa kungotsanangura wakasununguka maererano nehama yako zvamuziva. Vanenge ari kukubvunzai motsanangura. Ava tinosenza navo kudare kwedu kwamambo mutati, kusununguka kwenyu kutaura nezvehama yenyu. Handisi ndizvo? Unonzani Saka information yatataka kugeta panapa ndekuti wakanakisana nesu wakomana ndazwa kuti wanga kutomba makasi. Wadi bizu kutomba makasi panenge pazoita mari yakati wandei mu ground. Saka mari yekupedzisireyo ndiyo inenge yakonzeresa rufu rwa Thomas, nekuti pari kunzi pahwina Thomas mari yekupedzisira ndo pawabatana na Maki Ashite wakutanga kubvutirana mari. From there Maki paabva pabashikira makasi aenda mushopu yachinda anopika banga maoreta nebanga hapana munhu azviona, but mainene aona achimiza banga ndo patiza wamwe wake achibva arohwa rekutanga kugotsi. Rechi2 Thomas anenge abudisa muromo kuti chindipedzisa, muromo wekuti chindipedzisa adhivanza kuenda kuna Maki varohwa ichi kana kuti apa andazoona nazomuongorora apa abayiwa apa ndo umbo kana kuti history yandadzwa matangira zvaita nevakomana vanga varipo vamwe vacho tazoita zozobvunzisisa nokuti hapana munhu azomira nekuda kweropa. Lenimo ndiye azotutaura mazita after period of 3 to 4 hours Lenimo mbata ndio nyaya ndio hata mfano wacho wewe ni mazita asili asiba mazita wapera unyo wanosvika 6 waita pamakasi shaiti kwa kumana shashozoona kana pada makasi anomboneka pana baba watisapia Sikana so. ndalaza tumbaona baba konseguru chazwe kusitsai kuno masvika sei kuti musvike kuno. In short, chinhu chaitika ndechoti mupari wemhosva wandifonera anofunga kuma 910 wachindifonera waitaura kuti ndo nyaya yandaita, so wataura kudaro wanga wane mission yekutiza kuenda kuMozambique kuenda kuSouth Africa. Saka wa mission yekutiza kuenda kuSouth Africa, so ini ndazviziva kuti munhu yakatiza akaenda South Africa, inini foni yangu ndini ndakomunicata naye, ndini ndaisara ndichipinda munyatwa neintelligent yeZimbabwe. So zvadaro tahighlighta nyaya iyoyo kupolisi ndo chimiro chiriko chaitika. Ndinoda kutenda polisi yekunyanga yakasika kunditambira, ndikabatsirana nayo ikandipa escort from Nyanga kuya kunosvika panapa, ndikatodira fuel yangu almost about $80 yekubatsiridza kuti tikwanise kubata munhu apara mhosva iyi. Tine chinangwa chekuti vari kupara mhaka, siyana nenhau dzekuuraya, siyana nenhau dzekuparira vanhu ngozi. Uye dai ndanyarara inini ndatoziva information yekuti munhu yakutiza akadai ndaitonge ndapindawo mumvuri remunhu atopara kare mhaka yake. So ndaedza kuzvichenesa nekuzvigezesa, ndikadhiraivha kusvikira so ndikasiya basa randaifanira kuenda kwaMutare kusvika ndikatora polisi kunyanga, ndikadhiraivha nepolisi kuya kunobuda muHonde Valley. Up to this hour ndiri muHonde Valley ndichikwedza kubatsira nhau iyoyo. Zvechokwadi mukomana abatwa asaendwa kumapurisa. Ndinongoda kutenda ruzhinji rweZimbabwe kushanda zvakanaka nepolisi yedu yeZimbabwe. Hawana kunonoka pandaudza information, wandipawo wakomana vanofamba nebhora, nditafamba nebhora. Thank you very much. Handina kuya kunotsindika kana kuita sasi operation yemabhinya kuMondi ngaupere. Hatipo pakuuraya vanhu, hatipo pakushandisa vanhu, hatipo pakutsigira makasa, mutoriro, mabasa ese akaipa ngazvibve matiri.
Thank you very much. Dr. Mkotsanjira Sharp. wangana mene hama dzake bawandikutsira wandamburira hembe pandapukunyuka pandatiza mananhonga matombo pawanhonga matombo watanga kuti ataka ndo pandazotora banga pakaundi imwe mupana ranga rakaiswa rakarembedzwa padisplay but ranga risiri mukati ranga riri pakona kuti tumataki tokutuku anje tune display inenge ichingobvawo ngechisika baya munhu nebanga munhu nematombo unosvika posei handikuta matombo acho handikuta nematombo ndoini ndo pana ndakatakurawo banga hai atosumuka pakabva ndau inotsvaga banga pananga ndabaya kutanga bati ndau inotsvaga banga ndopata pandatanga ndo pandazobaya kechituku ndokwananga ndikuda kuti ndichibatsirwa kuti ukwanise kuti ndimbotsvaka chipe kunoshanda
stroke uripi? Ndarowa nestroke ndichimanya ndopandazogara mana ndipoti ndanimbogare paseri pedombo semvura ndopandabata nestroke. Wakagara? Ndabva uko ndichimhanya ndikadakunyameda ndandizagara pemvura ndimbogare apa vakawanda apa ndichimbowa ndopandabva ndabatwa nestroke. 890 kumakasi. Kwa ine yakashandirwa ere? Ine isina kushandirwa. Pane 290 ubhedha. Mari ya usina kushandira unoratidza saka wanga warohwa yese 290. Wanga wachitamba nawo wanga wachibvisa kuti 290. Yanga iripo. Ndiani? Tachitamba takawanda. Tachitamba takawanda. Wina mari. Ndawona mari yangu yese yabva. Wangu wachita nezvazvozvazvausawira ndikadai kuzamanja 200 $24 zangu ndisiyane nazvo ndopatangira noizwa kati $50 zvatoti yakasina kudyiwa daandaisa mamupaka ndichida kugura ndobva ndaona chita chauri kuita chika ndati andava kubvisa mari yangu ndopatanga kuda no varohwa peja paruzevha